Mashura aitika kuno kuCapetown kunzvimbo yeStrand. Murume kuuraya mukadzi. Makadi hamane shamwari kudai kusangana pano pasekuru gudu Pikicha TV. Munoziva kuti panapa tinenge tichitaura dzese dzinenge dzichiitika mumastreets, tichiku-update yeka nenews, especially from the southern hemisphere. We're talking about South Africa. Yes, maZimbabweans haasi kumira kushuta mafirimu muno muSouth Africa. Kunzvimbo yeStrand iri kuCapetown zviri kunzi kune murume akauraya mukadzi wake Nekumudzipa, ndokubva Atiza. Asi zviri kunzi asati aenda akapfuura nekwasisi vemukadzi achivaudza kuti munin'ina wenyu haasi kunzwa zvakanaka, akarara kumba. From the sources ndanzwa. Anyway, ayo ndo mapictures vanhu vacho. Uyo murume ane worksuit ndiye murume wacho akauraya iye mudzimai wake. Akauraya mudzimai wake Nekumudzipa. Ndofunga pakanga pamuka bopoto nebongozozvo ndobva vasvikira pakurwa. Hauzozive kuti chii chakaitika. Maybe mukadzi ane paanga akabatawo, murume akati orega ndibata apa handisiye. Unongoziva munhu kana akanga abatwa panonaka anenge akutobatawo panonaka kuita kuti zvingoenderana draw 6 na 9. So I'm just assuming, I'm not saying ndo zvakaitika. I'm just thinking ndo zvinenge kugona kunge zvakaitika. Asi mudzimai uyo akazopesera iye achirasikirwa neupenyu hwake. So murume ari parani. Ndingonzwa nyere kupereka kuti abatwa. I'm not sure. Magrupu ndingonzwa chinzi abatwa ari pahike neworksuit yake iyoyi achida kuhaika kuti atize. But what I know ndezvekuti kana munhu apa mahwana akadaiwo anotoavoida kupfeka hembe dzaanozikanwa nadzo. Kana aine rasta anotogerwa oro anotorugirira rasta kuita kuti adisguise oro vanhu vasamuzive kuti ndiye. So ndo zvinhu zviri kuitika, ndo Mashura ari kuitika kuno kuCapetown. In case mamusina kunzwawo nyaya iyoyi, ndo zviri kuitika so far. That is the trending story here in Cape Town. Yes, mudzimai uyu, a very beautiful wife, was killed. So we don't know. People who rush of course murume ato a criminal, but we don't know what led to this. We don't know kuti chii chakaita kuti zvisvika apa. Mudzimba vanhu vari kunetsana. Madzimai mazuva ari kushutawo mafirimu, vari kubatwa nezvikomba, kubatirwa mamessage. You never know what actually happened between this young couple. We don't wish for couples to fight. We don't like domestic violence. We don't actually like it at all. But I have noticed that here in South Africa, a lot of marriages are crippling or crumbling because a lot of partners are cheating there. Handizva kuti inyaya yemari here, kusaguta here bota, chii chiri kuitika, kuvhunduka here gungwa, chiko handimbozive kuti chii chiri kunyatsokutora nzvimbo. But I've seen and witnessed a couple of marriages breaking apart, especially here in Cape Town. Some blame kuti vanhu vanenge vasangana muno, so zvinenge zviri zvemujolo. But I've also come to notice kuti kune macouples akatobva kuZimbabwe vakatoroorana, vakatombogara maybe 4-5 years vari vese vachitowirirana, vachitambura pamwe chete, vachibika nemaveji nematemba nemachangs. Vouya kuno ukuku, it's either one wacho kana ari murume anovhunduka magaro emaxosa, mwe ndiye anovhunduka ganda remakaradhi, mukadziwo ndiye anovhundukawo tumari twaanenge afulashirwa. Bosi munoziva kuti kana couple ichangosvika, most of the time anenge vasingashande mabasa anenge asati apa. Saka kune mavhaucha, magora, vamwe varume vanzi kunyanya macontractor, ndokutaurwa kwazvo. Macontractor ekumaconstruction ndo ane system yekutora vakadzi vemageto ese achangobva kumusha, nekuti vanenge vachiflasha mari at the same time vachitodada kuti vape murume wako basa. Saka sometimes maagreements anozoendwa kuti mukadzi anozonzi kana uchitoda kuti baba vaone basa tototamba takadai wejongwe netsekwedzi. Ndo kutaurawo kunoitawo vamwe vanongoti aiwa
panga naye anenge achangosvika naGrace nopanga naye anenge asati ane basa sakani maybe panoitwa kukwereta pozotadza kudzoserwa mari then pozotanga kunzi kana uchida kuti ndisabvunze zvikwereti izvi murume wako ngatingodai. A lot of things are being said. Vamwe ndo vari kutora vakadza vari kuvhunduka kunzi hendei kubichi kana kuvhunduka inonzi KFC nemachips ekuwanda machips emowanda hanzi anorigirwa rinonzi pepabhegi risina zita rakazara kuti dzuu kudai machips zvoti zifishi rakaenda neko kana ndo mavanzi machiaya kana ndo mavhoroso kana ndo machii obva abvunduka paya kana ihungry lion wese akatozonzi McDonald's zvatoenda mudondo wese. Saka ni machallenges akawanda ari kuitika nenyaya dzema-young couples kunyanya vasati vane mhuri yanyanya kukura stereki ndo vari kupindana nedambudziko iro riri. Saka ni handizive zvangu, and this case is a tragic case yekuti we don't expect things like this. You see, when people are healthy they should be planning about their future, you know, achigadzirisa life yavo as a young couple. They are looking very attractive. The young man is a gentleman. Anyway, some might say ndango blame Mkadzi or side vakadzi. We don't know what happened with this guy. Sometimes varume tinoita masecrets, tinonoita madhire ekuba ekudi onetsa nemukadzi paya mukadzi obva andura kuzvitaura kuti ndimi akabakwa nhingi kwanhingi, ndimi akabira mai nhingi, ndimi akadai kana ndiri kumubata vanhu ngunzu pakona. Saka unogona kuzotadza kuzvidzora neinformation isi yaunongotyira kuti no, all information yakadai ikalika, what is going to happen? So people might end up killing each other. But as I've said, we don't encourage zvinhu zvakadaro, especially when we are in a faraway country like South Africa. We are away from Hama, we are away from parents, you know. Saka, it is a very, very traumatizing experience. And now look, these are 2 coffins, and it's very expensive to send these people back home. Kutumira zvitunha kumusha kuri kudhura. And in some instances, most cases like 98%, vanhu vakadai vanenge vastorina kana funeral police. You see, so that is going to be a very challenging scenario. Vanhu vakutotanga kutoita mudeme ma 1 rand, 2 rand, 3 rand kuti vanhu vadzokere kumusha. But vakaona kutaura kuti kana muchinge maona kuti zviri kuramba hamusi kuwirirana, kungosiyana kwakanaka. Uyo ongodzika pazasi apo otsvaga chochombi yake, mumwe okwira wakadai otsvaga chochombi yake, munhu ongozvionera. But manje unenge wafunga kuti maybe wakaendesa mukadzi kuchikoro akutotorwa nemacontract andachataura adai kudai. Saka a lot of things are happening. Manzi chakafukidza dzimba matenga. We don't know actually what took place and what led to this couple kuti izvisvike pakadai. I'm just sure that the law will take its course. If the guy is innocent and did not kill this young woman, I think anofana kungozvienda ega to the police kusvikira approve kuti he is innocent. So in the meantime, guys, charamba ichikupai ma-update kuti what is happening, but so far ndo mamirira akaita zvibodzwa. Please musakanganwa kusubscribe kuYouTube channel yedu nekulike mavideos edu. Kulike kwakakosha kunoita kuti video redu recommendwe to more people on YouTube. Also nekupressa notification bell kana muchinge masubscriber, such that every time patinoposta new content munobva mamunotifyiwa automatically. My name is SGP and I am signing out.